Mark chapter 14 from verse 3. And being in Bethany in the house of Simon the leper, he sat on the mat and he was there to eat. Then a woman having another alabaster box of spikenard, very precious, she broke the box and poured it on his head. And there were so many who were not happy. And they say, why was this waste of this ointment made? For it might have been sold for more than 300 pieces and have been given to the poor. And they grumbled against her. And Jesus said, let her alone. Why you trouble her? She has done a good work on me. For you have the poor with you always, and whensoever you may do good to them. But me you have not always. She has done what she could. She is come aforehand to anoint my body to my burial. Verily I say unto you, whosoever this gospel is preached through the whole world, this also that she has done will be spoken in memory of her. Father, we thank you for such a time. Speak your word unto our lives in the mighty name of Jesus. Amen. Not opportunity kana kutumukana. Shokorangu kunampari 9:11. Not the race is not the swift nor the battle the strong, but time and chance are given to all. Time and chance are given to all. Pano paita mukadzi wauya kuzozodza Jesu ne perfume inodhura zvisina kufadza vanhu vanga vari within the same house. Vanhu vari kutevera Jesu vanomuda, but zvaitwa kwavari havana kuzvifarira nechikonzero chekuti vane zvavanofunga kuti zviri better than zvaitwa. Zvanzi dai perfume yatengeswa, mari yacho yanopihwa vanoshaya, chaiva chinhu chakanaka kwazvo than kuwesta kana kuti kutambisa perfume vachingozodza munhu wani. Vari kudaro, they were following Jesus, but they were not happy nezvaitirwa Jesu wavari kutevera. So nhau yekutevera Kristu nekunamata Mwari tinenge takangosangana vanoda Mwari nekurevesa uye vanofara kana munhu aitira chinhu Mwari, neimwe type inenge iripo isingafare even Mwari vachiitirwa chinhu chinogona kuvafadza. Jesus was happy. Jesu waitofara nezvaaitirwa nemukadzi uyu, asi vadzidzi nevanomutevera vari mumba havana kunge vafara nezvaitirwa Kristu. Uye mukadzi azviita haana kuzviita semunhu atumwa, but akazviita out of love, out of appreciating kuti uyu ndiani kwaari. Nokuti Bible rati she broke the alabaster box, kureva kuti haana kuita rekuvhura, but wakapwanya a sign yekuti hakuna mumwe kunze kwake. I will anoint him and I will not reserve anything for someone. So kune vasina kuitirwa zvakanaka nezviri kuitirwa Jesu, nyangwe Jesu wacho achizvifarira. But nyaya ndinayo statement yandibata, Jesu unotaura achiti varombo muchange muinawo nguva dzose. The poor you always have with you. Iye wakazodzwa kuparidza evhangeri kuvarombo, but unotaura statement yekuti varombo muchange muinawo nguva dzose. Zvoreva here kuti anointing iri paari haisi enough to deal with poverty iri munyika. Kana akazodzwa to preach the gospel to the poor, yet he became the same man anoti varombo muchange muinawo nguva dzose. Zvingarevei kana iye wakazodzerwa kudhila neurombo, but wozopupura achiti ava muchange muinawo nguva dzose. Zvoreva kuti out of this story, kubva munyaya iyi ndomatinogona kuona kuti chinoita kuti urombo hwacho huregere kupera, iye nyangwe aine zodzo yekudhila nethe poor. Nyaya iri pano inyaya yeopportunity kana kuti mukana. Bible rati Jesu unofara achiti mukadzi wazviita in preparation of my burial, but the poor you always have. Kureva kuti Jesu ari kuti ubude mupoverty
Chinu cha unofanwa kutanga kuwa nacho is to understand the time and to kuwane a timing mindset. Yekugona kuziwa chinu chine value at a certain season, at a certain time. Kine zvinhu zvatinogona kuita zvakanaka zvisingatipe gohora kakura nokuti zvaitwa mumwaka usiwo kana kuti pa wrong timing. Izvezvi kwakupisa zvoreva kuti ari kutengesa mafeni ari kutoziva kuti market yake iri kubooster nekuda kwekuti this is the right season, the right time yekuti product rake rigone kutengeseka. But ari kutengesa magumbezi nemajuzi haatomboda kana kunamatirwa, anoda kutongomudzwa kunzi kwakupisa. So there are time yekuti vanhu vanofungidzira kuti aiwa nyaya yeurombo iyi yakangodyarwa pakuti unenge wakaberekwa dzinza racho mweya yacho ichikutevera. Hongu kune mweya inotevera, kune madzinza wakaberekerwa, but chokwadi ndeichi kuberekwa muurombo haisi choice, asi kufa uri murombo zvine chekuita nechoice. Nokuti information nezvinhu zvingaite kuti ubude musituation iyoyo zviriko. Zvafanana nenhau yekupinda denga. Nhau yekupinda denga isarudzo, ichoice. Zvoreva kuti chinhu chese chine mukana wekuti uve nechoice kuzopedzisira wakune zvinokuparadza hazviblame anyone nokuti une right to make a change. So kuberekwa uri murombo, kuberekerwa muurombo haisi choice, hazvitizika, hazvirambike. Asi kufa uri murombo, you have a role to play to run away from it. Varombo muchange muinawo nguva dzose. Sei Jesu achidaro iye akazodzwa kuparidza evhangeri kuvarombo. Urombo haabude, akatozodzwa kuti aparidze evhangeri kuvarombo. But ndiye ati the poor you always have. Pazvabva ndeapa kuti mukadzi ari kuita chinhu chakanakisa kuna Jesu chisiri kufadza vadzidzi, but vadzidzi mukusafara kwavo vane chinhu chakanaka chavataura but chisina kunakisa kupinda zvaitika. So pane two issues that I compare panapa. Jesu is not against to minister to the poor, but ari kuti pano chapotseka itiming nekuda kwekuti the poor you always have, but ini wacho ndiri pano and in few days time ndikabva paCalvary ndikaenda muguva, I will rise back and go back to the Father. Kureva kuti chaitwa nemukadzi pano itiming inocreata value, kuziva mwaka nenguva yekuita zvinhu zvichitozosvika nekuziva nzvimbo yekuitira zvinhu. Saka uchiona kuti anonama mapoto hambofa akaenda kuBorodeo Brook anotoziva kuti kunogara vanhu ende vanhu vaikoko vane mapoto but haaende ikoko. Why? Irisearch yaanenge akaita yaanotoziva kuti voku ikaboka vanorasa but kugeto ikaboka vanombovavarira nayo. Irisearch hapana mweya wechina apa, kungoshandawo kwebrain. So there are times yekuti mind yako kana iri under attack, dzimwe nguva unogona kufunga kuti maybe you are under attack from the devil. Zvanzi nevadzidzi dai perfume yatengeswa yapihwa kune vanotambudzika, which is a good mindset. Bhuku raJames rinoti kunamata kwezvokwadi kurangarira shirikadzi nenherera. So it's scriptural, reasoning yavo iri muscripture, but reasoning yavo iri kupotsa the timing and the value yechinhu. Saka mukadzi zvanzi kwese kuchaparidzwa vhangeri zvaaita izvi ngazvitaurwe in memory of her. Kureva kuti imhando yekugona kutaimira nekuziva the right season, the right time to do things. Value yechinhu chese ine chekuita nemwaka kana kuti nenguva. Wese ari kutengesa mafiriji, ari kutengesa mafeni mumwaka uno unogona kufungira kuti ane mishonga aiwa inguva yacho kuri kupisa. Saka vanhu havana option, vanotoda mvura inotonhora, vanhu havana option, vanoita maaircon, business rinobooster, kwete nokuti vakaromba iseason, itiming yekuziva mwaka watiri kuti kuri kupisa. Saka wese ari kutengesa majuzi, magumbezi nemajackets haadi prayer first, anoda advice kuti tsano kwapisa. You need to shift and do other things that can bring money into your life. Ukava nenharo pamindset yandiri kuti chayoyo kana kuti ndina matirei
Mwari vaite minana. Mwari wacho ndi mwari anonamatwa nevanhu vachatenga futi zvauri kutengesa. Saka mwari ndiye anogona kutovaudza kuti kwapisa musiyei. Oyo hako chitengesa magumbezi kuti pastor ndinamatirei da kuti afaye anombokunamatira. I believe in miracles, but kunamata hakusi kusubstitute common sense and understanding things on the ground. Atinamatira neizvozvo. So pane imwe nguva yekuti vanhu vanoita pressure yekuti kana muri a powerful man of God ite kuti zvangu zviite. We are not heavenly minded to be earthly useless. Kunamata nekupusa zvakatosiyana. Bible rinotoencourage kutongwara. Besides kunamata rinoti ngwarai. Senyo mudzikane senjiwa. Bible chairo rinoticha, rinodzidzisa, rinoencourage, rinoadvisa munhu kungwara. Kunamata hongu munhu ngaanamate. But the same Bible rinoti ngwarai. Rati kupusa kwakatovengwa neshoko raMwari. So there are things you need to know on the ground. Usati wada ma miracles and many things. Kuva mind inoziva what to do and to understand the time and the season to do things. Bible noted the sons of Issachar were commanders of Israel because they had the understanding of times. Chakaita kuti vana vaIsaka vanzi makomanda haisi kuti they were brave or powerful. Inyaya yekuti they have understanding yenguva yemwaka yekuzoti panguva ino panoitwei uye tingaitei. So Jesu paari kuti varombo muchange muinawo nguva dzose zviri kubva panyaya yezvinhu zvaitika. Ari kuti I'm anointed to preach to the poor and change their lives. But kana vanhu vane poor mentality sei yekuti havagone kuunderstanda zvine value, vanobvisa zvine much value, vada kuita major the minor, vachisiya to major on the major. Truly nyangwe anointing yakafanana nemafuta kana kuti fuel. Mota ine full tank isina mavhiri pane kwaingaende. Mota ikaiswa full tank iyo isina mavhiri haina kwainoenda. So it's not enough kuti uwe nemafuta kana usina the wheels that will make the drive. So the wheels that makes the drive of life is the mind. On this dimension, kunamata haisi magic and kunamata haisi nyaya kusubstitute thinking. Munhu wakapiwa njere naMwari as a gift chipo. Ufunge kana ukanotsvaga vhesi inoti geza inogona kuishaya but kugeza kwakanaka. Zvakabva pacommon sense, pabrain, papfungwa. Zvorati kune zvinhu zvekuti tinofanirwa kuti nhai Mwari vatibatsire tagona kuva nekunzwisisa uye nekuziva. Nekuda kwekuti kana shoko rati varombo muchange muinawo nguva dzose, zvoreva kuti kune chikamu cheurombo chinova a reason, a result yekuti tine timing yatiri kupotsa pakuita zvinhu. Kune vanhu izvezvi vakatenga mombe danga rikazara vatengesa malines efoni. Ranga risiri business kutengesa line refoni, yanga iri opportunity because izvezvi unaro tengesa one haikwane mombe kana huku. Kurati time munhu yaakaona line refoni akatengesa ranga risiri business, yanga iri opportunity. Why? Because zvinhu zvaasina kugadzikana to a level yekuti chinhu chauri kuona sekunge chine value chinhu chekuti ukatoona murodhi unosiya. But kuna akazadza danga remombe neline refoni. That was the time, that was the season. So Mwari unoti kuna Abrahamu vana vako vachava senyeredzi. Nyeredzi dzinoshaina kwavira uri usiku. Bhuku raIsaiah 45 vapa 13 rinoti I'll give you the treasures of darkness. Kurava kuti mukuoma, mukuva nerima, mukunetsa kwezvinhu ukamira naMwari kune maopportunities anowanika when it is dark. A star, nyeredzi, inopenya, inowana mukana wekushita showcase zvese zviri mairi kana kuine rima. Zvoreva kuti rima pacharo harina kuuya kuzodzivisa iwewe. Mune chiri mauri chinoita better and greater when it is dark. Saka Mwari vachiti I'll give you the treasures of darkness. Mwari vasika nyika vati let there be light.
rima rakadzoka usiku ukadzoka. Hatina kunzwa scripture complain. Takanzwa kuti pakabuda another creative ability, and God created the moon to rule over the night, and the stars to rule over the night, and the sun to rule over the day. Kuti kuuya kwakaita rima kwakadena imwe creative ability namwari to create the moon. Tikashaiwa rima hatigoni kuwana the creative ability yekusikwa kwemwedzi nenyenyedzi. So life zvairi manje, vazhinji vedu kana zvinhu zviri so, munhu chaanofunga kuti dai tabuda musituation iyi, kamba dai wabudirira musituation iyi, nokuti mukana iwoyu. I'll give you a script. Mukadzi anonzi Leah achikombewa nemunin'ina wake Rachel. Bhaibheri rinoti Rachel wanga wakanaka kudarika Leah. Pachakaita kuti Leah atange kuroorwa ahead of Rachel, inhau yekuti usiku baba vake Labani vakaenda vakandomupa kune murume unonzi Jacob. Usiku haushande beauty, saka akawana opportunity yekuita get into marriage nekuda kwekuti kwakaita rima ukava usiku. Haigona kuroreka kwakachena chikonzero. Kana kwakachena tinokompea kuti yakanaka udarika uyu, kana kuine rima tinongozoti pano pane vanhu. So marriage yaLeah ipicture dzimwe nyasha dziri muna Mwari, kuti no matter the challenge iri pauri, but your opportunity or your time will manifest. The race is not to the swift, not the battle to the strong, but the time and chance are given to all. So mikana mupenyu Mwari unopa vanhu, but pano pane dambudziko. Kana nguva nemukana zvako zvasvika ukashaiwa nyasha nemizimu yekuona, you continue to cry nevamwe, yeti iwo wakasiyaniswa nevamwe nekuda kwekuti uri mwana waAbrahama pakutenda unenge nyeredzi. No matter kana kukanzi kuine rima, it's also your season. Saka Jesu wakaenda pamuti wemuonde isiri nguva yemaonde, achida maonde. Hakusi kupenga, hakusi kurwara, hakusi kusaziva, unoziva, but une charuda kuedza kuintroduce. Nokuti tikaenda kuOld Testament uchaona kuti kune tsvimbo yaAaron yakaiswa mutent of meeting ikava nemichero. Tsvimbo isina miti payakaiswa mutent of meeting yakamuka mangwanani ine michero maalmonds. Zvoreva kuti the presence of God ine creative ability outside any season to make you produce better things. Ndosaka tichinamata Mwari akanaka nguva dzose. Mwari haataimire nguva kana mwaka unenge uri right kuti aite zvinhu. He is a good God all the seasons, all the times. His presence in a creative ability yekukupa chinhu chisingawanikwa museason iyo. Kana kusainzi vachigona kutipa howa mushroom kwete murain season beti, but even munguva ino yekupisa vachiita anonzi magreenhouse nezvavanoita to produce mushroom. Science is not greater or bigger than our God. So kana science ichitipa a product, a fruit risingawanikwe munguva yatiri nekuda kwekuti vane zvavaita, the same with God. Outside the season, God can still bless you. Vanhu vane nguva nemwaka yavanotaimira kuti zvinhu kana zvadai zvinoita nguva yakati, but anonamata Mwari ivane a mind yekuti at any time. Why? Because he's a good God and he's so powerful. At any, so Jesu paari kuda maonde isiri nguva yemaonde, paanotaura shoko mangwana vanopfuura muonde wakaoma. Hausi kuoma nokuti inguva yekuoma. Ukariverenga zvakanaka rinoti paakatouya kumuonde angaona wakasvibira, kureti wanga uri musizeni mumwaka muzhizha une mashizha akanaka. Saka paakataura mashoko chakapa muonde kuoma haisisiri season, he responds to the word. So Jesu akataura muonde ukaoma, but muonde unofanirwa kuziva kuti ari kutaura ndiani. He is also the word. So Jesu kuzotaura yato 32 nokuti already anga ataura nawo, because he is also the word. Saka pawakatadza kuresponda his presence, wakazoresponda kukesi ukaoma isiri nguva yekuoma. Kuti muonde uyu hauite zvemwaka kana Jesu auya kwauri, unoita zvinodiwa naJesu auya pauri.
seasons mu life ariko muwa munhu wese kana zvinhu zvakaoma munamati wako nepfungwa yako in ordinary ndeyekuti dai tabuda musituation iyi, which is a wrong mindset. Zvinonzi dai ndabudirira musituation iyi. Saka uchinoti kune vari kubudirira musituation iyoyo vakaita pfungwa indi kukutipa. Hapanzi kana zvaoma kuti adai chikamu chichapfuura. Kana chakaoma kudaro chikamu ichochi dai Mwari vanipa kukunda. Saka uchinoti kana nyika ikanzi iri mucrisis zvakadii, kune imwe mhando yevanhu inobva nepaChina apa inouya. Zvinhu zvikangooma munyika taipi unoona kuti vakuburukwa vari kutouya. Vari kuenda kupi zvinhu zvakaoma. Kwavo vocabulary yavo yechiChina word rekuti crisis rine same meaning nerekuti opportunity. Wozobvunza vanombotamba nemaChina so. Mulanguage yavo maChina word rekuti crisis rinongova the same neword rekuti opportunity. So to them, whenever there is crisis, there is an opportunity there. What rules the world? Maservices anoitwa nevanhu. Kuti munhu ave doctor kurapa vanorwara, kuti inzi KFC kubikira vanhu vari kungotendera mutaura nenzara. So what rules the world? Ma challenges. Pese pane challenge, pane opportunity for somebody. Vazhinji vanogona kuchema, vati kuna anogona kusekerera. Saka uchiona zvakaoma kuti ukanzi zviri sei, kuti zvakaoma unenge uchinyepa, iti ndakaomerwa. Because kune vamwe zviri kuita. No reality life. Hazvinzengeke kana ukatsamwa ndizvo kune vamwe zviri kuita. Proof yekuti kune vamwe zviri kuita, pinda mubhucha uone. Pauri kundotenga nzondora, isaini yekuti huku yacho yanga iriko, kunaenda nayo. No sign yekuti pese pane crisis, pane opportunity. It is true. So unogona kutsamwa ukabhoyi kana banda vakuza kutipa this mindset. Usati kana zvinhu zvaoma, kuti dai tabuda musituation iyi. Kumbotara kuti dai ndabudirira musituation iyoyo. Why? Because Isaiah 45, Mwari vati, I can give you the treasures of darkness. Darkness in time of crisis nekuoma kwezvinhu. But God has preserved treasures for his own people. Mukana wakusangana nedzimwe nyasha nekugona kwaMwari zvinongowanikwa bedzi when it is dark. Kana kuine rima opportunity yevamwe vanhu. Saka iwo pano kuti dai zvinhu zvaita, kune vari kutoitirwa zvakadai, vari kutoitirwa vakanzwa uchidaro, vari kubhoikana. Kuti ndamunhu achida kuti zvinhu zvinake, nokuti kune vanonakirwa zvisina kunaka. Saka nguva yakavanakira inguva yekuti hazvina kunaka. Life iri rafu kudaro ufunge. Nguva ipire munhu wese, kune vanhu vanoipirwa nezvinhu mune imwe nguva. Ende munguva iyoyo, opportunity yevamwe yekuti vanonzwa kuti right, this is the season. Nemamirira zvakaita izvozvizvi, ndambopfuura nekukuroiwo, tichienda kuti shawasho. Dzimba dziri kuvakwa ikoko, unofunga kuti hamusi muno. Nokuti munhu iye akapiwa maiki kunzi pupura, anoti hama dzangu mwaka uno, Mwari ari kuita zvinotyisa. Iwe uchingoti ndapotsa ndafa. Just imagine the same nana 2008. Mari haisi kutenga, hakuna chinhu kumashopu. Yet somebody wakatochata akavakaimba at that time. Akatopiwa mukana kunzi mbotaura. Anoti 2008 ikadzokorowa nosumuka futi. But ndiye Jesu pana Mark 14 ati varombo muchange muinawo nguva dzose. Saka uchinzwa vamwe vasati vane deeper revelation, vati bhaibheri rinozvipikisa. Iye akazodzwa kuparidzira vhangeri kuvarombo, sei achiti varombo muchange muinawo nguva dzose. Zvazvinongoreva ndezvizvizvi. Zvaitika zvacho. Why? Nokuti iye aiti nezuva retatu ndichamuka. Ava ndobva varonga kuenda nezuva retatu kuna Jesu aiti ndichamuka. Kuti pavakatadza kubata shoko, vakatadza kumubata. Why? Because he is the same. He is the word. Iye neshoko vamwe chete. Saka Jesu paiti nezuva retatu ndichamuka, vaingoti hakungotaurawo, tichaendawo pepeti unomuzodza. Yeti mukadzi akazodza Jesu nawo, iye akagona timing. Saka akanzi kwese kuchaparidzwa vhangeri in memory of her, ngaataurwe nezvake. Our God is a jealous God. But on this text, Mwari vabvuma kushare glory yawo nemunhu. Zvanzi in memory of her, not of me. Kwese kuchaparidzwa vhangeri, ngazvitaurwe nezvake. Sei Jesu ada kuti glory yake ashare nemukadzi uyu. This story is a business story, and I will explain the business side of it.
Mukadzi uchifewe perfume yaanospray ekuzvimaketa kubasa rake ndebasa. Kunhuhwirira uchifewe marketing strategy. So Mark 14, mukadzi aiva chihati and a rich mindset. Urombo huri papi panyaya iyi pakuda kubvisa zvine much glory vachienda kuinvesta zvine lesa. Mumba mukapinda nyoka shuwa haina kunaka, inoruma inouraya. But hazvisi permanent, zviri subject to change at any time. Mamiro economy yedu, but mamiro economy iyaya mune vamwe tsano vasina kufunda vanongotora cheo vagara pakopa kagana woti nhasi riri pa800 nhasi riri pa900. Ivava shuwa vari kunopedzisira vati vakaimba tsano ivava havana kana kufunda kwavakaita, vanotendesa musoro vakafunda vacho. Unonzwa kwakuitwa meeting kuti harakwira kwavo kodiko pendreti yacho yakamira sei, vari kutotendeswa musoro vakomuna vakagara parota. But izvozvo hazvisi zvekuti ndo upenyu hwacho. Cut time, inguva shift ikangovapo panhau dzemari idzodzi uchatoona kuti hadzingwe munhu murodhi anochinja anongoti ndakuenda kumba nekwane one currency masystems elife. But izvozvo manje muna Mwari maopportunity ndoanonzi matreasures of darkness. When things are bad, some people they rise. Iwe uchiti dai ndabuda mudambudziko iri, namata uchiti dai ndabudirira mudambudziko iroro. Opportunity hazvishow as opportunity inotouya seproblem. Yakuda vanhu vane mamwe maonero. HIV idisaster cha idambudziko. Asi unoziva kuti HIV pacha yakava creative, yakacreata employment kune vamwe vanhu. Kutone maorganization anonzi HIV chete, vamwe vachienda nayo vamwe vachiita dumbu. Iyo iyi kutone maorganization nemuofisi acho ma4x4 nemaofisi acho e8 nemaofisi ka8. Iyo chako kungoziva ndinayo umaitoziva kuti hachini chakatisumudza ichi. Usati waita pfungwa ichi dai tabuda musituation iyi, imboita pfungwa kuti ko ndikabudirira musituation iyoyi. Vari kumusumukawo ndaanani musituation dzakadai. Isaiah 45 says, I will give you treasures of darkness. So when things are bad, the opportunity to somebody and a revelation on what to do. Leah anakunaka uchimukompea na Rachel. Jacob baakayokumba kwa Labani by choice akasarudza munhu akanaka chiso Leah. But chii chakaitika first 7 years akaroora munhu waasingadi waasina kunaka. Sei Leah agoneka kuroorwa iye asiri ari kudiwa. Baba vake Labani vakacalculata kuti beauty inoshanda masikati. Saka mukwasha wedu kana akuda kuroora tichapa mukadzi manheru. Manheru kunongoshanda kuti ndiripo. Iye anobva atopinda marriage 7 years. Achitobvunzwa nemunhu akanaka kuti dziri sei dzimba. Life ndo zvainoita. Inogohambula that way. Kuti waunoti manga ndowane nguva kutsvaga mazano neopportunity. Zakeyo ari mupfupi aida kuona Jesu. Varefu vakamudzivisa. Machicha akaita haana kureba, akabva pane vakareba, akazvisubtracta kubva pacompetition ndokubva amhanya mumuonde akandokwira mumuti womuonde. Kunoti akaziva pekutsika iye ari mupfupi, zvikamupa advantage. Pane kuti dai adzokere kunochema kuti Mwari makandiitire mupfupi, onai mikana iri kudarika. Tsvaga kune muti wako unokwira wakanyarara. Hakuna Zakeyo asina muti wake. Problem une munhu anoda competition hauna revelation. Nezvisi zvako unopinda mazviri uchideta makwikwi, yeti mumwe nemumwe ane zvinonzi zvake. Isystem irimo especially muAfrica yatakaungonzwa uri timu dzekunzo kuti uchingoberekwa obva kuti kuchikoro kwako ukafoira zvavharana apasa ona basa rakanaka unochembera makadaro. But izvezvi now because the systems yeizvozvo zviri professional tichaita marombe ari kusumuka asina degree ari kunzi mbinga pataundi unotonzwa vakafunda vachiti balance ari mari yake ende ndi balance yeshuwa but yapo. Why? Because kune masystems aakushandwa nawo. Mukadzi azodza Jesu perfume haana kuombererwa maoko haana kufarirwa. But Jesu atipa command kuti kwese kuchaparidzwa vhangeri in memory of her. Taurai nezvake.
ndobvati varombo manje uchange muina nguva dzose. Sei Jesu atsikira vhangeri kuti varombo vanoramba varipo, iye akazodzwa kuparidza kuvarombo. Ari kuti although anointing iripo yakuti tizodze varombo vasimuke, but pane nyaya imind. Imind ipi yademonstratwa nevanhu pano yakuti perfume yazorwa Jesu vaiti what a waste. Daitapa kushirikadzi nenherera. Jesu ndokubva ati izvozvo nyange zvakanaka, but zvine lesser value nezvaitwa now. I always tell people example yemotikari. Motikari ine magirazi, view mirror kari padika, windscreen kumberi. When driving, you look through the windscreen, uchiona kwauri kuenda. But sometimes you check view mirror. View mirror hauite look into, you check, which means hau concentrate much kwauri kubva. Uno concentrate much nekwauri kuenda. Zvese zvakakosha, kukura kwegirazi ndokukosha kwechinhu kuchakakosha zvakadini. Akakadika saka akana kukosha uchikombea nehope. Chinonyanyokosha ndekwauri kuenda kudarika kwauri kubva. Kuberekwa uri murombo munzvimbo yevarombo haisi choice. Kufa uri murombo kune chekuita nechoice. Mobva tai wazviiteva iyo nyika yacho yakadai ungati choice yokuramba uri murombo. Kuberekwa muurombo haisi sarudzo. Mwoko yenyu kuzaka ndiye mudhara wako asina mari. Hazvitizike kana kwada kutira kuti tasene hazvichinje. But kwauri kuenda nawo, information yauri kusiva naMwari waunonamata, you can make a difference. But already mind yakakorapwa kudhara. Tinoenda kupi tingaitei tinozivei? Ndiani waunoziva kuti usumuke zvikazodii zvikazo. Urati wega usati watsikirirwa une mareasons akawanda ekuti hauna kwaunoenda. Ambotara pane imwe nzvimbo ndikati taura uri pauri papa kuti ndinobudirira ndinovakaipa ndinopromotwa zvane mumwe. Saka tese tikabudirira anozotsvaira ndiani. Saka kune munhu ane pfungwa yekutsvaira zvokutoti anoidefenda zvokuti kuti muzviratsitse kuti akomana. Ora andisina kutsvairira apa ndingotaura example kuti kune munhu anozonzwa kuti akomana. Tese timatabudirira zvinoitera kumana. Anozoita garden for ndiani. Saka mwoyo wako unorwadziwa kuti pakati mboyafanira kushota. Ende tofana unge tiripo. So already chinokufaita chakurarama mauri. Pane pakuti deliverance kana kuti saka kunamatira kuti demoni ngariende rikazodii. Secret iripo manje. Ari kunamatirwa. Knowledge yake zvaanotenda ndo zvine much power zvinotokupa contribution pane mweya wechina uri kudzingwa. Mweya yechina inogara ziva kuti tinogara tichidzingwa, yajaira kudzingwa. Ukakwenda kuchechi kanzi out yebuda, uenda umwe out. Saka yakachiita meeting taumana yekudzingwa indoka upenyu kedu. Todiko nevanhu ava kana tadzingwa inobva yatoudzana kuti kana wangoenda pamunhu within 2 to 3 days, make sure unokorapta mind yake to an extent yekuti even ukadzingwa ega dzichashanda anotenda zvawakamuudza kudhara. I'll give an example. Madhimoni anoshanda sesystem yakaita colonization. Varungu pavakacolonize Africa, for example Zimbabwe, shuwa pfuti yakabatwa vakadzingwa. Tikaita independence tikasununguka. But tasununguka tine pfungwa yekuti dai vachiuya. Hatifoswe tinototaura tega kuti uyai. Sempuru yatakati kuda munhu kutidzvanira. Ndoyo tinonyora tsamba kuti uyai kumari tiitone zvokuita. Inyaya yekuti vakasiya ma-structures nema-systems ekuti you cannot live without them. Azvigoneka hazvipo, wega unotonzwa kuti hadai aripo pamwe zvaitoita bheke. Chii chavakaita? Vakaisa structure yechirungu muupenyu hwako. Twachiona nezita rako, nenzvimbo yaunogara, nezvese zvaunoita. Ipapo pakauya murungu achiparidza izvezvi, akatyora shona. Unototi atraya wena, atraya. Ini ndikachikora chirungu usafunda. Yeti wangu mutauro ndiri kuugona, hapana unondibhika. Ndikavararira mumwe ndane problem. Ivo vakavararira wedu ari kuzama. Chinhu chakadyarwa matiri kukoshesa zvavo nemasystems avo. Matiri isusu zvedu hazvina basa. Samadhimoni ndo zvaanoita akapinda pamunhu. For example, dhimoni riri pamwanasikana, dhimoni riripo rekuti asarorwe.
Saka dhimoni nekuti rinozva tinogara tichidzingwa rinokonzera kuti ave nehasha, short temper, uye ave neutsvina, kuitira kuti iro parinozodzingwa kuchechi akasara achiita utsvina avatore futi. Iye anenge achiudza kuti mweya wetsvina gamba itsvina. Anoda kukurorawo wacho besides zvemweya izvi ari kuda munhu ari smart. Saka dhimoni parada kubata rakakupa character yekuva munhu angori dirty. Saka besides kudzingirwa mweya iwoyo unofanirwa kutotrainwa kuandastenda kuti ngova so haichini kuripo. So tine zvinhu zviri kunamatirwa vanhu zvisiri subject yeprayer, zviri subject yekugadziriswa mindset. Bhaibheri pacharo rakazara ingava nemotivation. Besides kunzi namatai itai zvakati, ndataura kuti Bhaibheri rinototi ngwarai, kwete namatai. Ngwarai senyoka. Kungwara kunotoparidzwa kuti munhu ngaavhurike. Kwete kuti namata straight, chenjera imharidzo zviri mushoko. Kana paine simbe, simbe ngaiende kumujuru kwete kuchechi. Simbe haidiwa conference inodiwa pachuru. Yonoona kuti majuru ari kuita sei. Tunhu tudiki patiri kuvaka chinhu chihombe tiri kushanda pamwe chete. You get motivated. Nokuti mamwe machallenges ari kumind haasi kuspirit. But ukada kutaura zviri kumind that it's not spiritual. He's a motivational speaker. Haasi kudeclare. Pane machallenges ari muremu ingori natural. Nokuti pane kuti uende kuchechi yowanzi nebhaibheri simbe ngaiende kumujuru kwete conference. Kumujuru kuna pastor hayo kune majuru ari kuita basa. Sashoko lokuti go somewhere where your mind can be transformed. Why? Nokuti some of the challenges you have today timoni yakatoenda kudhara ukatona matirwa sokotiona udone chakadonha ilife yako. Zokuti uritochinyira chechi yekuti handibodonhawo kana apatira. Saka vana pauda chechi kokuti ndikadonha iwe mama iende nokuti wadonha. Ukadonha timoni rero rakatomira kuti mukatiende haitodonha zvako. Dai nhamo yepere nekudonha taingodonha akomana. Chaita kudonha chii? Out tiwono zvachapera. So Jesu uri kuti varombo muchange muinawo nguva dzose. Sokunge anofarira varombo iye akazonzwa kuparidza evhangeri kuvarombo. Sei ati muchange muinawo nguva dzose? Ari kutaura maringe nyaya yaitika kuti mukadzi andizodza perfume aona zvine value uye nekuunderstand opportunity nokuti inini within 3 days time ndikaenda paKalvari ndikaenda muguva ndobva ndamuka ndoenda. Saka varombo munenge muinawo anytime you can minister to them. So why are you fighting somebody agona kushanda neopportunity isingawanikwe pese pese? Saka ipapo ndopaneka mind kepoverty, ndopaneka mind kekuva rich, to know what to do at a certain season, at a certain time. Not to waste much of time uchiita zviri obvious zvinoitika at any time. Itadza kuitika zvinhu zvinoitika mumwaka wekuti zvigone kukupa value yakakura. Subject iyo whether waenda chechi nokuti mwanaka imi mafundiswa mazano so makuva prosperity preach hamuchaparidza kuenda kudenga. Nyaya kunambata iri divided into 2 subjects. Kuenda kudenga uye kuti denga riuye kuno. Wenonzi nechirungu thy kingdom come. Usati maita go pane kakhamu karipo kakuuya kweumambo hwaMwari. So umambo hwaMwari hwakamira sei? Umambo hwaMwari hutone zodzo rekudhila nepoverty. Umambo hwaMwari hutone zodzo rekudhila nesickness. Tinoporeswa nyama, tinoponeswa mweya. Nyama neropa zvipinde ushe hwaMwari, asi ushe hwaMwari hunogadzirisa nyama neropa. Ukarwara Bhaibheri rinoti nemavanga ake takaporeswa. Jesu anoporesa vanorwara ende kudenga hakupore munhu. Kune masubjects ekuti ukasaitirwa bho pano kudenga hakuna kukavhira. Mune mukadzi akafirwa nevarume 7 vanhu vakauya nemubvunzo kuti Ishe kana taa kudenga anoita mukadzi 1 nokuti vaiva netsika yekugara nhaka. Jesu akati hazvina kudaro, kana taa kumusoro tine mitumbi yengirozi hakuna kuroorwa kana kuroorwa. Kunoti ukasaroora uri pano patonyura. Panongokutenderera kuti apa kuti Mwari anozodai hakuna zvauchaitirwa. Wai nokuti Mwari wacho ndiye muranda weshoko rake. Ukasaroorwa zvavharana. Ariye Mwari anokupa nyasha dzekuva newanano
subject yoga ignore denga rikavire twasina kurora mboende kupema pembeni zvatovhara. So kune subjects are earthly yet are designed by heaven to happen here. Akurware munhu kudenga kuti ujesanira chipolisa vanhu kudenga vachirwara kudenga in the presence of the Lord hamuna sickness. So kana akava nemavanga kuti vanhu vapore kureva kuti the heavens rakatendera kuti aministre kuzvinhu zvepano kuflesh. Kungoparidza zvepano so tida kuenda kumusha kunozorora alright ndakuona unoda kuenda sere kudenga ndibate futi izvezvi kuti wada kuenda somugere maoko ndishute unenge wakadzikisa futi uda kumbochovha uchiitei handi zvepano haudi mwoyo wako uri kumusha kuna baba tikuroveka nokuti uende kuna baba unonoza udambomira. Life patari is a gift from God. Kurarama panyika haisi punishment iassignment. So the devil paanoishieta nauye poverty ada kuti vanhu valuze focus. The same zvakaita kuna Job. Kuna Job chaidiwa naSatan ndechekuti Job atuke Mwari arambe Mwari. People yaakashandisa chii? Poverty. Akumbira kurwisa Job munhu but apiwa mvumo anoenda kudangare mombe. Job imombe. Satan unodai kudangare mombe naJob kana wakumbira Job ari kuti ndambotanga narowa tunhu kwake anozouya paari haanenge asiya kudhara kunamata. So anotanga nedangare mombe woenda kumbudzi woenda kuwana zvakamukomberedza kwete zvaari. Why? Nokuti maari mune kuziva kuti zvakakomberedza munhu zvine influence pakunamata kwake. Wakaipa unotoziva saka uchiona greatest weapon yadevil ipoverty. And pese panoparidzwa rinokusunungura kubva mupoverty the devil hanyarare anokuti muri kunyeperwa ende kumusha kunozorora. Unozoona kuti Satani wacho kudenga haasi kuenda zvokutoti akangokusarisa panapa apedza newe haasiri anokuendesa kugehena unoendeswa namudhara. Zvafanira mugarden reiden. Mugarden reiden haasi Satani akadzikwa nomugarden vanhu vakadzikwa naMwari. Satani anongokonzeresa kuti mumhanyisane denga ambotera kuti aishuru kuda mutanayindo ndikakusota pano warit uku munonopedzerana mega. So vanhu vakadzikwa mugarden vakaguta. Why? Nokuti wakaipa une vhangeri raakaridza rinogona kuvagutisa but woshayiwa garden racho. And kudenda Adamu now nokuti haisi garden designed by God. Nokuti vakuenda kuchambira minzwa ihindrance kuagriculture. Uri kundodyara minzwa ichimera uri kunofaitwa production uri kunofaitwa food uri kunofaitwa life but indirect way. Anodi kuti Adamu wacho kuti minzwa anakamera kabasa kuramba chikunamatai andoziva kuti mukunamata kwacho munoda upenyu hururarama hunoraramika. People hear me very well. Opportunity, time and chance are given to all. But kuti ugone kuziva kuti time yangu yapo ana chance yangu yapo zvinotoda revelation. Nokuti pane time and chance inomanifesta in hard times. Iyo pfungwa yako iri kuti daenda buda munhamo wanyima pfungwa kuti daenda budirira musituation iyi. Wese ari musituation iyi adatoibuda but kune vari kutobudirira musituation iyi. Nototi vanotobuda dai yamboti kune munhu anoita semuro yanofarira mamiriro akaita zvinhu iwo chitambudzika achidai tiwedzerei naipedza kuvaka imba yangu because mamiriro azvakaita ngamhaisa mari dzangu so ndikona zvichindibhadhara mamiriro azvakaita waya kuna ari kupururudza iwo chidai chikamu ichadarika yanoti chikamu ichi chikamboti tovhei inobudirira life iri stubborn zvekudaro. Anonoziva kuti mari yemunhu ane funeral parlour imari yekufa kwevanhu. Imagine kuti anonamata wachiti kuti kana chida kuti business iri boosted vangori kapesena asida kuti vitoro zvinowanda utendi wako iwo ari dark smoking achiti baba ndinamatire izvi kambani yangu isimuke funga kwako anenge achifungei ufamba munhu. Saka toda kuti anovaka night club haiti kumwe kunight club anoitisa iwoyo anoziva kuti iwoyo uri mari yake nekuda kwebrand dzako. Hakuna muridzi webhawa anoita kungwe kubhawa
anoitisa imini andozvati muri makastoma akakuona haone chimwe chinhu haone baba vamwe vana anoona kastoma kuti une vana ndezvako ada kunareko sakona even atengesa madrugs atengesere vana vake ende atomboda kuti vana vake vari vemutoriro anorovesa vako aizvindozvaii todotakaonaiwo vanoona opportunity varombo muchange muinawo nguva dzose iye akazodzwa kuparidza kuvarombo kurati akazodzwa kufaita urombo but obva ati but muchange muinawo nguva dzose zvoreva here kuti zodza harikwanise kupedza urombo hwacho zvezosaungoti paipicture kuti kune maissues ari spiritual panyaya yepoverty kogoita maissues ari natural panhau yepoverty. Spiritual yekuti kune mweino kwataka yaunodinga deliverance kuti idzingwe but muroi wako akafa haisi garanti yekuti unobudirira. Zvakafanana nechinhu chinonzi independence. Independence hazvireve kugarika. Saka tona vazhinji vedu ya confused tatakaita independence but honai upenyu hwacho chirungu ndochamakatadza kunzwa. Independence hazvireve prosperity. Zvinoreva to be independent kuti hauchadzvanyirirwa. But kana usiri kudzvanyirirwa ukasaziva zvekuita unoita nhamo pasina ari kukunetsa. Varungu vacho voenda musara muchitambudzika futi. Ivo bvatsira independence yacho inorevei. Haireva kuti pavaienda vafanira kusiyira mari kuti ya independence tai mari dzenyu akovavadzei. Unosara muchitambura kuindependence. Dheki racho rikakwana wega ringochigubunga sokuti akomana. Unomira raine rerukora makoko. Independence yacho ere. Why? Maka sunungu inenge promised land. You can even die of hunger in promised land if you don't know what to do in that place. Mukasarima mukasadyara muri muKenani munofa nenzara Mwari ariko. Why? Chiri promised haisi fruit iland. So to gain the benefit of the land, you must know what to do on the ground. So I always tell people it's so shocking, but let me repeat it again. Kudzinga kwedhimoni mumunhu haisiri complete deliverance, halfway. Nokuti Bible rinoti mwechina ikadzingwa inoenda kwakaoma yogozodzoka kuzotarisa mayakadzingwa kuti makamira sei. So kunzi out uri right but hausi complete. Something must get in kana chaita out chaenda. Nokuti chaita out chinopupurirwa nebhaibheri kuti inoenda kunzvimbo yakaoma. Rozodzoka marakadzingwa roona kuti makamira information. Saka tione kuti kuchechi kunoitwa deliverance kune type yavanhu inotozivikanwa kuti kana taida demonstrate power ukananga nepapa pane zisava kuumburuka chete vanotoziva kuti hauna chiri in une maout chete saka uri advert yeministry. Zorwadza but ukauzoita research unoona kuti kana vaida kushoti vanodzingwa madhimoni vanotozivikanwa. Ngofuna nepasho why havana complete vane half. Complete kupinda kwetruth and you must know what to do. So challenge yatinayo zvatina Jesu varombo muchange muinawo nguva dzose. Pari kubva urombo hwacho ndewo mukadzi akuunderstanda value yeopportunity yekuti mukadzi ari kuzodza Jesu hakuna vachawana mukana sewake. Nokuti Mark 16 yati pavakauya vakasvika asiko amuka. Saka mukana iwoyu wakawanikwa Jesu ari mupenyu kwete afa. Zvikanzi kwese kuchaparidzwa vhangeri in memory of hey ngazvitaurwe. Why? Aita chinhu chinoburitsa vanhu mupoverty. Why? Because perfume ndeyake mukadzi Jesu haana kumbira mukadzi perfume. But chii chaaita aisa value a marketing strategy. Business is not marketing strategy. Let me show you the marketing side of this prostitute. Perfume ndeyake yakuti akaspraya anotenderera maraini achigechwa achidiwa achinhuhwirira. Saka paaona Jesu ati bheta ndikaspraya Jesu nokuti Jesu achaudza vese vanotenda vataure nezvangu chero kwavari nokuti ndikazvispraya ndinozikanwa muJerusarema ndikamuspraya kuvarari vachandiziva. That's why we are preaching about here today. Chaakagona akachinja
But I cannot market more or better than Jesus. Yes, I got in the organization that been that would be perfume use the one to be back. So story of business. The second just like our home jacket we know what was is the guy who wrote on a mind. In the perfume, but in the inside of it is all about business, marketing, knowing opportunity. Izvozvo vayapano kuti nematireni kutengesa majaketi, kutengesa magumbezi, handikuna matire nokupa advice kwapisa. Vana vapiswe kana mabhachi ako nokuti unonamata. Vanotonamata womwari wacho waunonamata. Mwari ndiwo munhu wese. Kunamata prayer haisi magic. Ende kunamata hakusi kupusa. Hatirambidzwe kufunga nekuanalyze zvinhu on the ground. Mamwe machallenges evanhu ari muphysical realm. Yet vanhu vanoenda paline redeliverance spiritually vaitadza kugara pasi to be taught better things to improve life. Anofunga imhepo dzekwedu nofunga imhepo dzekwedu. Iwe ndati anonama mapoto sei asingaenda kugorodhero. Atingowanikwa kumufako sichindeyo. Noti afunge. Iyo kufunga kwako kune mari hombe ndekuti. Anonama mapoto akaenda kugorodhero kurumba anofane mari. But hakufanga ibe kana kwatomuza kuti madi kuenda papawo. Anoparidzire iye ari profeta anongoprofita ongomira kuparidza. He knows kuti zvese zvatichaita zvikashaya the backing of knowledge hauna kwaunoenda. Hai vanowista time vachiparidza kuti vangosvika time yekunamatirwa tunamazvibate kubatwa pamusoro nekubatwa mukati memusoro zvakasiyana. Mwari wacho vanoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa mukati. Saka takapiwa picture iri pachena panoberekwa mwana. Munhu wese paanouya panyika anouya musoro wakatarisa pasi. Isaidi kuti panyika pamauya tsano musati mafamba itaisei panoshanda musoro pano. Mazoda kunamatirwa mada kuchinja chechi unogona kuchinja machechi kabiri apa. Iyi gift kai. Saka tona kuti tiri kuita zvinhu zvauri kuona panyika hazvinombosikwa naMwari. Vagadzirwa nevanhu vakasikwa naMwari. Building hainambosikwa naMwari. Nditsano vakasikwa vakafunga kuita so. Maiki yandakabata haisi creation. Even vanhu vese vari panapa panakasikwa. Vakasikwa mazita avo ndinawo ari muhanzi Adam naEva. Imimi we are a result of reproduction, not creation. Berekana kuvabereki ndokwava kubereka. Haunambosikwa. Ndoda yakarambana vasati vakubereka zvavo zvavharana. So mass systems are muground ekuti tikama-ignore tinenge too spiritual and earthly useless. Tina vanhu vari kutambudzika kwete nekuti vakaroyiwa. Ukaroyiwa ndarika zvakuita. Nhipi chayakakusvikira unomuziva nhipi. Darika stage. Lack of knowledge, spiritually and physically. Nyaya dzese dzinoda kuminiswa. Ndati kune mascriptures asingaencourage mukuenda kuchechi. Vati kana paine simbe ngaende kumujuru kwete conference. Simbe ngaende kumujuru. Kunodii? Get motivated nekuanalyze nekuona zvinoitwa nemajuru pachuru. Ngwarai senyoka. Bhaibheri rakamanga kupusa. Hapana kuti namatai ngwarai. Nokuti kune ma-issues ari kuaffecta. Kwete nokuti hauna mata, hauna kungwara. Pane knowledge yaunofana kuita acquire. Moses akawarirwa nyasha naMwari. Akararama nguva yaurayiwa vanhu naFaro. But chimwe chakaitwa chinoignore nevanhu. Mai vaMozisi ndo vakaruka basket kwete ngirosi. Moses akawanikwa kwete munyasha mubasket. Nyasha dzikatevera kuti Moses anongwa. Anongwa pai pahuman skill. Mai vaMozisi vakaruka tswanda vakaisa Moses aiflota kwete nenyasha nesystem of thinking. Mai vakanama tswanda yavo ikaflota. So there are situations dzekuti tisatataura zvemweya apa. Ende Bible rangu harirambidze kufunga. Randinoverenga rinoti musafunganya. Chirungu chinoti do not worry. Kwete do not think. Worry kufunganya. Kufunganya kudii? Kufunga zvauri beyond to change.
zvinokupa stress zvausingagone kuchinja. Usandetseke nazvo. Unodi kunetseka kudai ndiri mukusvikaona unoza subject ndeyatosiyana nayo. Ndiri munhu mutema ndakutotangira ipapo. Wadi kuonzwa kudai ndiri hazvikuonzi. Why? Iwari and haichinje anything. Musafunganya kwete musafunge. Yobva yati musafunganya kuti mangwana ndichadyei ndichapfekei. Ukasafunga kuti chadyei uchapfekei unofira mahara. Harina kuti musafunge. Bhaibheri harirambidze kuronga. Kurongeka harirambidze. Rinorambidza kumurongera chete. Iwe rongeka. Muri inodyei mangwana vanoitei inonzi budget iri muthinking haisi muwari. Saona vhesi yacho yakazitaura zvokuti unogona kupatsanura wega kuti ingwani shiri dzedenga dzirime asi dzinodya. Iwe une maoko shoko roti bless the work of your hands. But unongoda vhesi yeshiri anoshamisa mutaona zvaachaita. Iye achatokukwenya newo unoshamisa hauna zvauri kuita. Because une maoko, une munda, une mbeu. Sakaona system yemechechi yedu hatidi kuwana munhu anoticha the knowledge on the ground. Tinongoda spiritual impact. I declare right now. It's good. It's right. But Jesu paati varombo muchange muinawo nguva dzose. Ari kungoti mindset yamapotre yamandiratidza izvezvi namupa vanhu haiperi. Pakuti zvine value ndozvamunoti kuwesta. So pane masituations atinosangana nawo ari kubva mumind. But wakaipa anobva kuti hamwe yechina namatirwa. Haisi every matter inoda kuti ubatwe pamusoro. Dzimwe nyaya dzoda kuti ubatwe mukati. Get knowledge, get understanding. Madhimoni mweya yechina kana ichikwataka inokupa a picture yekuti utsvage wrong treatment paproblem awinayo. Vari professional maoptician vanoita zvemaziso kana akabhuroka sei ukaenda kwakuwara gumbo hatinotraya zvinhu zvakaoma. Vari so professional vanokurifeya kumunhu anorakawo maoko nemakumbo. The same dai chechi yava professional to that level. Yonzwisisa kuti mamwe machallenges ane vanhu haisi mweya yechina. Vanhu havasi kugaya. Nokuti kunamata hakusi kusubstitute brain. Hazvina basa zvese kuitika. Chero kudenga kuna Mwari. Ndiani kuti vanhu vangu vari kuparara. Kurati akutoziva kuti uri wake patu pamawani. Nyaya ndei? Shaiwa ruzivo. Ruzivo rwupi? Rwese. Nyika ine malaws nemasystems ayo ekuti no matter how spiritual you are, ukatadza kushanda nawo zvakanaka unofa. Hakuna ngirozi inouya kuzokubvisa mumvuromo wako nyura wangojambira uchiti Peter akafamba pamvura wangojambiremo unofiramo. Malaws aripo ekuti you must be taught swimming kana wada kutambira kumvura. No matter your bishop, your prophet, there are things you need to be taught on the ground. Ini pandakaenda kuVIT ndakafoira 3 times. Ine kuzati munhu sekuti andiziva ndiri mubvunza yakanokunika kuti munhu washenyasha tiri kuchengeta ichikambi. Akapera ukaba kuri kukumbira kukurira madhiramu. Saka munhu anyatsoziva mabhishopu zveshuwa. Uitosvika soipinda mota kuVIT vakadiuka munhu washe vakadii munhu washe yoga chemoa ndikoti handatora. Unozoona kudzoka nzahamba zvikuramba. Iwe tine vapfuma vanotichengeta munofira mahara baba. Idai madhirama. Knowledge on the ground. Tinotenda kuna Mwari unoita zvinhu unoita minana. But we need also to acquire knowledge so we know how to do things. Abadhira kati berekanai muwande. Berekanai muwande. Tarisa kuti vana vacho nokwanisira. Because hakuna ngirozi nene chikafu. Let's be real. Ansanda mboona munhu anoti pamba pake vatumwa vauya nechikafu because ndakaita zvimushoko. Ndakavabereka saka mwana fana kubheka shoko rake. Chokwadi muranda weshoko rake but ukasanzwisisa mushe unoita muranda. Vana 15 voti apa pakatiberekanai muwande. Ko pakuvhiga ngirozi dziri kuuya. Kana nawiri yako, make sure you do things with control and understanding. Kunamata hakusi kupusa. Analyze scripture uchiona upenyu hwako. Anozati
Uwanza isichenu ndoni zitachete zviri muBhaibheri wamwesa vachaita vakabuda mushoko. Kune nyaya dzisiri muBhaibheri dzausingafanirwa kuita. Lot akarara nevanasikana vake ine vangu handite izvozvo. Zvirimo handite. Zitoita zviri mushoko. Ukaita zvese zviri mushoko unofira mahara. Bible wrote you must rightly divide the word. Kuti vaida kupatsanura kugona kudya fishi tsana. Fishi nekunaka kwese pane zvinoraswa. Usati ani manakira inoimedza unofira mahara. Pane zvinobviswa zvichiraswa mukunaka imomo. Shoko rakanaka pane panoinza kuti apa uyu ndiDavid akangoita hazviitwe. Zotora mukadzi wemunhu neswa demo. Uriya anga asina demo but nharaunda kutorera. Unoita kuchanalize uchirasa. Iyi ndeyadhivha inokuwadzisa. Zvirimo ndo zvatinoita ndo zvirimo. Rightly dividing word. Kune issues are not demanded knowledge on the ground. Asiri spiritual zvachose. Motivation chaiyo iri biblical ino encourage munhu nekuti tisamunhu zvinhu simbe enda kumujuru kwete kuti enda conference. Vanhu vanzwa nekuenda kumakomenti namatiwa see open door enda kumujuru. Motivation ikaleka the spiritual haigone kukabva chinhu ichocho. Saka tiona ndiri mufana kumahombo ndechiti baba ndabvira ndabereka. Ivi ndaenda kuenda pacrusade. Kandi ne challenge kumahombo kwandisi kubereka. Fundisiya handina matiri. Because haisi attack ya devil age. Ukakura unobereka. Because hari suppose kuva nemwana anofanira kunge ari munhu akura kwete mwana kuita mwana. Saka Bible richiti murume achasiya baba naamai. Murume unonzi kusiya hausi kuinkarejana kuti saka unobva watosiyana navo. Kusiya number one physically kubva pamba ipapo. Why? Because most of the challenges ari kuitika nokuti unogara ipapo. Ndapepedza. Madamu wangu so namwamzi wangu asikuonana mari ndichaoita sei unogara ikoko. Akati munamato saka munogara ikoko. Bible rakatoti unotosiya. So pane kusiya physically nokuti denga rinotozva kuti kana uri ikoko mahwani denga. Saka usade kunamatirwa kuna Mwari wekudenga iye akataura izvozvo. Number two, kusiya kuri mumaturity. Kuti newo watoo baba. So learn to think like somebody that is responsible and mature. So kune zvinhu zvinokuataka. Kwete nokuti ndidevil, ndisatani. Inyaya yekuti hauna knowledge on the ground yekuhandla ma-issues. Takaporeswa nemavanga ake. Tinoponeswa mweya. Tinoporeswa nyama. Nyama yacho manje. Saka tinoti kune zvimwe zvirwere zvine vanhu. Kwete nokuti vakaroiwa. But nokuti havadye zvinovaka muviri. So life haisi nyaya ye-eating. Proper eating. Because kungodya chete usiku kudya zviri proper. Unogona kutorwara nekudya kwete nekushaya chekudya. Ma-laws ari mulife. Kuna chekudya chese chakasikwa naMwari tinongodya. Saka munokuwara nenyongo. Pane chimwe chikaite pamuri. But there are times kuti vanhu vari kusika spiritual guidance. Vari supposed kusika natural knowledge to handle matters of life. And the ways I would decide the natural side of things, hana power, hati munhu waMwari. Anogona kudeclare. Vakuru kune zvisingati declaration. Kune zvinoda advice. Kune zvinoda advice, zvinoda kudzidziswa munhu kuziva zvinhu on the ground. So kune matambudziko anouya nokuti kune mweya yechina. Saka tichideclare itara shoko raMwari, simba raMwari kuti usunungurwe. But kana mweya iyo yaenda haisi guarantee yekuti zvinoita. Mwoyo wako akafa nhasi haubudirire. But wakutoya kusabudirire. Ukasaroiwa. Oregera kuziva zvaunofanirwa kuita kuti ubudirire. Unoita matambudziko usina kuroiwa. Iyo mfunga kwako straight masiva akatanga uraya varoi vese kwamasiva kunaite koneti. Akatanga varoira pasi. Back to say that. Come on. Wazoti koneti. Vachiriko varoi kwamasiva. But kune ma-principles nema-laws e-life. Akashanda nawo. Akamusimudza beyond their level. Force of gravity iriko ndege tiri kusimuka baba.
kune science madynamics avakanzwisisa ekuti nyanzvi law iriko, but we can fight it and get somewhere in there. Kutozomara by choice titasvika tisina noramba tiri kudenga iro simba rekudhonza kuti zviuye pasi ririko inoramba ichienda nekusvika kuLondon iyo mhara by choice. Malaws avakashanda nawo akafighta the law iripo. Mwari wanoti let the bird fly nanhasi ostrich yaburuka, and hakuna verse inoti ostrich ya too heavyweight. Ina munhu ati weight kakuti haisi kusumuka because inorema ndege unotakura ostrich 100 ikatosimuka nawo, and ndege haisi pachikwata chakanzi let aeroplane fly kwaitaurwa shiri munhu kunati kune malaws anoshandwa nawo. Sei ostrich isiri kusumuka pasina attack yadevil? The shape is a shadow picture kana clue yeanswer. Ostrich zvese zvakakura chidiki kaita kushoma unotofota kwaroiwa unopedza kuti ana sekuru vedu vakarumba ana sekuru vakataiso rambatsana atsikudhonzawo zvavo. Murume aigara pabedside akaita 38 years. Chakaita kuti Jesu amubvunze kuti unoda here kupora chii kana paripo pari kupora vanhu. Iye munhu akaenda kuchipatara zvapachena kuti anoda kupora. Sei Jesu akabvunza kuti unoda here, iye akatouya kukupora vanhu. Pane zvakaonekwa kuti kuuya is not enough kuti munhu anoda. Onai zvaakaita zvanzi anga akarara. Nzvimbo yaakarara haidi kurara. Wai mutumwa anoti akauya atanga kupinda kutanga isaini yecompetition. Kuda kuti tsano mufanira kunge muri ready. Mutumwa achingobvongodza mutanga tototi munotorara motomuzwa anga auya. Saka Jesu akati tsano musirious here. Unoda here kubudirira neunhu hwako nekarekta yako iyo. Agore ndotosimuka chete gore ndobudirira chete kutaura izvi chii. Character ndomagiya elife. Ukaisa mota murivhesi giya waramba watarisa kumberi kunoenda kupi? Haiende kwaakatarisa noenda mugiya rawaita ingenji. Maoko ako character yako ndomagiyazi elife. Desire is not enough. Usina kuengaja your body and your character to move towards your goal. Nimarara nita kubva unotosimukawo. Iye ndisingaverenge kuchikoro ndaitoda kupasa wewe. Ndakakushamisira maresults awo aizve ndomagiyaga. Ndaitodawo ndisiri kuverenga. Saka zvido zvako hazvisi enough kusvika character nebody yatevera kwaunesa zvido. Wese ari successful ufunge ane discipline yaakaita in that field yekuti dzimwe nguva hauifarire. Izvo ndikati ada kuita president ndiyani pana munesa kuti ndoushef kuenda panyanga. Pandikatanga kutsanangura munopfuhwa namo. Kuti unotanga wapikisa aripo unoona wakudzivisa. Vada kutiudza mwana. Aiwati kungoenda kungosvika ndauyawo. Unombopikisawo. Munomira kushauti mbichai. Ndinogonono ndazvikuda aiwa. So dango jangu yangu kutakura tienda ushamwari yangu yako. Life haina kuchipa kudaro tsana. Life will not give you what you just desire. It gives you what you fight for. Jesu auya kuzopfira pamuchinjikwa. Pakatoitwa ma-elections. Unodani Jesu kana kuti Bharabhasi. Vanovhoterei kana akatouya wacho aripo. Mwana waMwari ndiJesu kwete Bharabhasi. But sei pachitoitwa makwikwi. Life haikupe zvaunoda. Inokupa zvaunofaitira. Ifight. Even kuna madhabahu achibata noti kudii. Hatingwe nenyama neropa kurati tiri varwi. Taitidzwa kuti zvinosivarwe nazvo torwa neizvi. Kuti Mwari achazviratidza mberi Mwari anozviratidza vakuru. Ifight. Ukaona Faro akura yatucheche. Fight yacho haina kuchipa. Unojuma usina kana power. Faro mambo akati vana vacheche urayai. Ati kuuraya madhara no threat kuposition yake. A spiritual fight. Haina basa kuti watendeuka nhasi matouya kufight tano. Saka anokuroza kuti unoshandisika kuti akurowa mwana mudiki nemarwere ari kuisa. Let me finish this way. Opportunity. The marketing. Mass strategies mahombe but you know the business. Mark 14 and 11 ngepiswa Jesu perfume. I see here perfume. Inyaya strategy kuda poverty. That's why pane shoko rekuti varombo muchange muinawo nguva dzose.
ari Jesu ari kudaro anoti ndakazodzwa kupadza kuvarombo pane paanoti bati urombo ndaonawo kupera chasvika mukufa nawo sei adaro zvaitwa nevanhu mumba mukadzi azora Jesu perfume chii chaagona kuona opportunity number 1 nokuti varombo tinawo nguva dzese tinogona kuvaitira but uyu ari kuenda pamuchinjikwa opinda muguva zuva retatu obva atomuka oenda saka hatina nguva naye no opportunity marketing kana ichizora perfume ndine varume vaindifarirawo muno mujerusarema but ndikamuzora ndichaparidzwa kwese kuna umwe rume kuharare rume kumarondera nokuti bhaibheri rati kwese kuchaparidzwa yemukadzi ngaitaurwe kuti perfume yaimumaketa locally but paakaspraya Jesu akamaketwa globally. 2 strategies the business from this text. Nyayo hii ndiye business. Aisiye perfume ndiye business. Kuziva pekuinvesta. Nokuti pamwe pauni investor harisi business. Kangori ka opportunity. Nataura nyaya malaini efoni. Kuna akazadza dangare mombe atengesa malaini efoni. But line efoni harisi business mukana. Saka toda zvakavhara. Aungoti ndeta zvemalaini. Hakuna anouya. Kamukana kakawanikwa tsanoenda akasikuzowanika futi. So shoko rovha rati time and chance are given to all. Munhu wese ane mukana wake but wakaipa uri kuvhara meso uregere kuona mukana nokuti izvezvi nguva yatiri mukana wevamwe vanhu. Kune vanhu vavakadzimba musituation yatiri kuti dai dambudziko rapfuura mumwe arikutoti rikaramba rakadai rinopfuma. Usati waita pfungwa dai ndabuda muproblem itafunga kuti ko ndikabudirira muproblem iyoyo. Chapa machaina kufloka kuma-African countries language yavo haina word rinoreva crisis rakafanana nerinoreva kuti opportunity. So whenever there is challenge in Africa, the first people you see coming are Chinese because of their language. And they're going to just strengthen their language. Genesis 11. Vanhu vakafunga kuvaka etawe neZimbabwe kuenda kudenga. Mwari akati vanhu vane mutauro mumwe chete uye vakabatana tikavarega vanosvika kuno. Mwari akatika language nokubva adzika akadii haana kutora zvidhina kana mabhara mumabhiridha akavachinja mutauro vakasawirirana vakasavaka. Language ine power. That's why by Acts chapter 2 Moyamsheni paakaburuka akapa the gift yema languages. Why? Language ine strength. Saka uchiona danger ya Africa pataka colonizwa takatora languages ema colonizer tikavaita international kwatiri. Saka uchiona zvinhu zvese zvatinoita toda kuti mutauro iwo uve pamberi pewedu nokuti wedu takatodzidziswa tikaudzwa mupfungwa kuti wedu hauiti kuti zvimwe zvinhu zviitike. For example, munhu akaimagina kuti maths dzingawekwe neshona unoita kuti hakuna zvakadaro azviitira. Yet English ilanguage, shona ilanguage. So kana English ichishandiswa panhau dzemaths, shona came. Tinoita kuti urambe colonized mind. Number 2, mutauro wacho une paunokuregera. For example, minus na minus utapudza kubvisa kumaths, minus na minus unowana plus ukaisa kushona ichaiko zvinhu zvakunzi hapana zvako webva namusora kuti ngatisiyane nazvo zvavapo sei izvo zvazvisipo. Saka unoti vakatikuwadza atakwatoenda. Because when we fail to respect our own things, then we'll die begging them in every matter. Unomuridzira kuti nhasi akaenda mulungu but after 2 years unogona kushedzera kuti dzokaitite basa akumana nobhunu takamhanyisa rakudzoka futi rinodzoka richinzi investor rakabuda richinzi bhunu iafrica bruru. Ndozvatiriwo futi toda kuti Mwari atibatsirewo. Tiri varanda zvekutodaro. Vanhu during slave trade vaiswa matanda mumutsipa necheni vachitoenda kudaiswa. Izvezvi havati force tisi tiri kuchema kuti dai mavhiza apruviwa kumana ndaendawo tikutoenda nematsamba this time. Waendwa by force izvezvi unototsanya kuti uende America unopatsanyera. Waendwa zviye zvokudzodzwa kuti vese vati kuemura kana 50 cents ana 2 pack ana sikuru wacho wakaenda danda riri pamutsipa
yokuita kunyora matsamba kuti umwana akakubvuma zvangu zvaita masystems avakadyara matiri andoti Mwari atibatsire. Mwari ndiwo munhu wese zviri possible vachakacho kinzwa haasi Mwari akati Murungu ari pamusoro pako. Murungu akaisa strategy yekuti takazvitaura tega kuti vari kumberi tiri pasi. SaJacob akapirwa bhachi remwana wake Joseph ranyikwa muropa rembudzi akachema rufu rwemwana iye achichema mbudzi. Vakoma vachitoziva kuti mudhara ari kungochema haasi mufana imbudzi but munhu akabatwa maoko embudzi. Kana usina proper information zodzi haibve pauri enochema zvinhu zvaunogona kukoreka. We can do things, we can make things work as black people. Tika liberate by inside, but liberation yedu yanga iri outside manje. Saka pese patinofunda kuita zvinhu inside takatokuwara. Takati ikoko ndokushanda kunoita futi madhimoni. Anoziva kuti tinodzingwa sedhimoni but tinosiya strategy mumunhu. Indaenda kubhawaka taikecha mweya wainituma izvozvo wakaenda muna Kristu muno but kuziva kuti kukecha unoita sei handichiruziva. Zvandinoedza kutsanangura nokungwa zvinhu ndotoziva kuti famba hiya haitorwereyo zvakawanda ungonzi wadii toita sei. Apanza imisi I love you utenderera une mari saruna information iyoyo munhu haibude. Chinenge chako kubatsira kufighta information iyoyo is the word of God in you. Kainwa kai unzo mwana dora rinake muri kupedza mari ngatiparidze icho kwadi ronaka mari leklebo kuchipisa richitonora unonyepa baba chinozoita kuti urire gere Mwari akanaka kudarika dora kwete kunyepera kuti arinake usapanepo musindiri mukombiso munhu aitonwa akavhura koti rake kumashure handina nidhi yekucheuka ndizive ndakanyazozwa munhu wekuti ilayoni avayatsonzwa kuti kashumba kavhurwa but Kristu mandiri manje is better and greater than that. Chokwadi ndio chinosunungana murunzano kumuvhara anodita zvinakidza zvechitonakidza but Mwari akanaka kudarika zviri kunakidza izvozvo. I'm sure my time is gone. Ndoda ndinamate Mwari watiwanire nyasha. Baba tinokutendai nekuda kwenyasha dzenyu mazvita nekutaura kuupenyu hwedu takupai mbiri nekukuremekedzai. Baba panoita mukana opportunity tiwanirewo nyasha tigone kuona our opportunity nekuti time and chance are given to all. Mukana wangu paunosvika mwaka paunokwana tiwanirewo nyasha tigone kubudirira muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Hama dzangu mufambe murugare Mwari vakuitire nyasha zvikuru. We can still meet at this place.